Takaona varume vanga vari mukabishi kekuda kuti vakwanise kuti vafukunure mwana, asi vakatitaurira murume wekuti vakomana, panguva yatakufonerai pane nyoka yanga yashupa yanga iripo padanda ranga rakatsitsiswa mwana wenyu naanymore. Vatariri ve Sly Media TV tiri kusangana nhasi uno tiri muGuruve tichifambira nyaya yanetsa iri kuzikanwa pasi rose mukati menharaunda ino yeGuruve pamwechete neZimbabwe yatemesa vanhu vese musoro. Nhasi uno tiri muno muGuruve kuti tigone tichiwana update yakaitika mukufamba kwenyaya yemhondi inonzi Anymore. Musi wa 11 December akatora upenyu hwaamai nevana vavo vaviri. Amai vanonzivo Pamela vakazowanikwa mutumbi wavo pamwechete nevana mushure memazuva nofunga anokwana kuita maviri kana kuti matatu kana ndicharangarira. Asi pakawanikwa mitumbi iyi yaamai nevana vavo vaviri, pakave nekutaura kuti pane mwana anga ari pakati pavo, ari mwana wavo, iri hama yavo akanga auya kuholiday. Nekudaro pakawanikwa mitumbi mwana haana kunge achionekwa. Kubva ipapo kusvika Anymore azobatwa ndo pakazobuda akuita ma-indications kuti pane mwana wandakatora pamba pandakaponda Pamela nevana ndikaenda naye kwandakaenda naye. Nhasi uno tauya kuti tizotaura nababa vemwana akatsakatika, akazotaurwa naAnymore kuti ndiri kuziva paari ndini ndakatora upenyu hwake. Tinavo baba vamadungwe panapa nhasi uno kuti titaure navo, iri nyaya yekuti tinzwisise kuti zvakafamba sei, nekuti ivo ndivo baba vemwanasikana akashayika muzuva iroro akazowanikwa mushure mekunge Anymore ataura nyaya yake kumapurisa panga akuita ma-indications. Regai titange kutaura navo tichitanga nekuti baba vamadungwe, tinoti nematambudziko emwanasikana wenyu akapondwa nesuspect inonziyo Anymore Zvitsa. Matambudziko aoneka. Tiri kuda kuti tidzokere kumashure tisati tataura kuti zvakazobuda sei kuna Anymore. Tiri kuda kuti mhuri yeZimbabwe idzokere pazuva kana kuti panguva mwana sikana wenyu muchitanga kutaurira zita rezere kuti akanga asvika sei kwa Pamela uye Pamela ndiani wake. Alright. Mwana uyu akatakurwa uri musi wa 7 December. Chakaitika ndechekuti amai guru vakauya parinyaradzwa baba wangu inini uri musi wa 5 December iri Friday. Vamuri kuti amai guru ndivo Pamela. Exactly. Vauya takaita rinyaradzwa zvakanaka. Wa musi weSaturday vakati inini miri yangu haisi kuita zvakanaka, ndiri kunzwa mabayo. Ende icho chiitiko changa tagara tichiziva tese inini naadzimai vangu nemhuri pamba kuti amai guru ava vakambosangana nedambudziko rakadaro mushure mokunge vambouyawo kumba kwangu. Zvichireva kuti pamuri kuti amai guru, zviri kureva kuti mudzimai wenyu imimi naPamela vane ukama hwakaita sei? Mukoma nemunin'ina. Buda ndibudewo. Pamela ndiye akasira adzimai vangu ini anenzi Charity Chipangura. Saka zvadaro musi weSunday kuseni uri musi wa 7 December ndo pavakaronga hwendo hwekuti inini ndakuenda kumba kwangu. Ndomba ndati koma dii mambomira sezvo semunhu ari kunzwa kuti ase kudzimba tomboona kuti zvakamira sei, zvakanzi manzwira ndiri kuita kurwadza uko ndezvemanga manga zvekuti handingatadze kufamba kuti ndiite sei, ndinogara zvangu ndiripo pamba pane zvandida kumbobatanidza so ndingawane pamba pangu pasina kumira zvakanaka nekuti hapana angakwanise kunditarisira pamba pangu. Saka nyaya yakanoitika vanhu ava vakagadzirira kuri kuseni, ndokubva vazouya adzimai vangu inini vachiti no baba mwana anga achikumbirwa namukoma kuti vamboenda naye kunyakapupu kuholiday. Ndibva ndati no, kana zvakadaro nokunzwa kudzimba kwavari kuita hazvina zvazvo kuipa, takurai mwana muende naye amai guru, hapana problem.
pamazuva 2-3 ndichange ndichifona kana kuti ndichange ndichiteera ikoko ndichiona kuti zvinenge zvakamira sei. Vakabuda ndakavaperekedza pamashops pane vanhu pabus stop panokwirwa motokari. Vasvika ipapo vakashaya chokufambisa, ndokubva ndatora motobheki yemumwe mukomana anga aripo ipapo, ndobva ndati shamwari chinditakurira amai guru vangu nemhuri yangu unondisiriwo kuGuruve. Akavaperekedza akauya navo akasvika kunoko akadzoka ini ndichiripo ikoko pamashops ipapo, akati aiwa ndavasiya tafamba zvakanaka. Saka amai guru vatakura vana vavo vaviri here? Vanhu vavo vaviri newokwangu uyu wechitatu. Kureva kuti vakabuda nevana 3 ndivo vakabuda navo. Vavo vaviri ane vakudzanai Matare, kwezouya anenzi Junior Zimuna, ndiye ane vamudiki ane gore ne4 months. Wenyu achinzani? Wangu inini anonzi Tadiwa Na Marasikwa, ndiye musikana wokwangu inini. Ndokubva vatakura vese ndobva vasvika muGuruve. Manova ndo matiri ezvinozvi? Mune vanhuwo matiri paire zvinozvi. Zvekukwira kwavo handina kuzoziva kuti vakakwira zvenguvai kana kuti kumba vakanosvika nguvai. Musi wechina kurova musi wa11 ndo pandakafonerwa inini na5 dzokumanheru zuva raakunodoka uko, ndichinzi amai guru vako vawanika mumba vakaparara. Zvineva zvinhu zvakandibata kuti ko vawanika vakaparara, ko mhuri iri kuwanika here paground iwo pavari kuwanika vakaparara vari mumba? Zvevana ndanga ndisati ndazvinzwa. Ndichifamba ndichisvika muno muGuruve ndo pandakafona kune vanga vari kumberi vane ndiye murume wapamela chipangura uyu, vane vamai guru vangu ava. Mukomana iyeyeyo anenzi Tawanda Zimuna. Uyu mwana uyu akapiwa zita rababa wake. Saka zvadaro ndichifonera Tawanda Zimuna nevanhuwo bamukuru vangu inini. Akanditaurira achiti ndino urombo munin'ina amai guru venyu vawanika vakaparara, vese nemhuri yavo ndiyo yavakabva nayoko, asi pamusikana uyu haasi kuoneka mumba. Vana vaviri ane vakudzai na Tawanda Junior uyu watiri kutaura, mudiki wacho ane gore ne4 months, na mai guru ndo vanga vari 3 varimo mumba imomo. Takafamba takanosvika ipapo panzvimbo iyoyo ndokunosvika polisi yanga yavapo, mabhodhisi anga asati atakurwa. Saka ndakasvika ndina adzimai vangu inini namukoma wangu ane vanondisira, tozouya ininiwo wacho tiripo 3 takatakurana nemotobheki imwe chete tichinosvika ipapo. Saka tanosvikapo takasvika ndokunovhura dhoo, takati tida kuti tione chiitiko chirimo sezvo zvanga zvisareme kuti polisi yanga yaapo kare, yanga yaona chiitiko ichi. Tichinotarisa shuwa takaona amai guru nevana vavo vaviri vakanoparara. Dzanga dzaahonye, kutaura chokwadi pamberi paMwari, dzanga dzaahonye. Panga paane kuparara kwekuratidza kuti vanhu vaane timazuva vanoparara. Bvudzi ravo ranga vanaro mumba macho manga musagarike. Kana hwemanga wakubuda ipapo munhu asina ushingi anga asingasvike padhuze. Musoro wavo wanga une dread ranga ririmo musoro, asi dread ireriye ranga risisimo, zvichiratidza semunhu agerwa bvudzi. Kuri kudonha nokufamba kwemazuva. Ende mutumbi yanga yakafuta zvakanyanyisa zvekuratidza kuti mutumbi yaane mazuva yaparara. Saka takatanga kutora statement rekuti ko mapurisa nemimayuthi pamaona chiitiko ichi mambopinda here musango riri pedyo kuti mutarise muone kuti hapana here pangawanike musikana uyu. Vakapindura mhinduro yekuti takambofamba asi hapana chataona. So tiripo ipapo takarara ipapo usiku ihwohwo hwechina, ichimuka iri Friday, pane vanhuwo pakazoungana vanhu vakuona chiitiko ichi sezvo shoko ranga rafamba. Ndo pakasvika polisi yeGuruve ichitora nemabhodha ichitakura ichiuya nawo kupi, ichiuya nawo kunoko. Inini ipapo ndakabva ndanobudawo
ndobva ndatanga kufambira mwana uyu mabhodzi achiuya kuno kuGuruve. So vanhu ava vatakazovaviga wanga uri musi wemande, madheti handina kuzonatsokalkuleta, uri musi wemande ndo pakatohwa mabhodhisi akauya panyanga avapa ka, ndo pakavigwa mai guru vangu inini neimwe mhuri. Ini ndakatanga kufamba zvinorwadza zvokuti kubva musi wa11 hapana kuita zororo, ndichifamba maprofita vamwe vachinitaurira mwana mupenyu. Ndakafamba maprofita anesvika 19. Pa19 emaprofita 1 ndiye munhu akakwanisa kunditaurira kuti mwana wako wauri kutsvaga akaparara. Mwana wako kuti titaure kuti tingakupe madirections ekuti famba wakadai, asi ndiri kupa mazuva 3 uchanzwa chiitiko chichange chichiitika. Mwana wako unomuwana kupera kwemazuva 3 iwayo. Muprofita uyo wandiri kutaura ndewe mutungamiri weJohani Masongo chena gara pakazunga. Ndiye muprofita akandiudza chokwadi chakava chakatendeseka nemwoyo wangu kuti nemazuva acho anga ndagara semunhu aigara nebhinya zvanga zvichindirambira kuti haangambonzi mwana mupenyu nemazuva anga tagara takapedza mwedzi wese tichitsvaga mwana. So pamazuva 3 iwayo, zuva rekupedzisira rechitatu akanga ataurwa kutsanangurayo. Ndo zuva rakabatwa Anymore Zvitsva, ratakanzwa kuti Anymore Zvitsa abatiwa. Makamufonera here muprofita madzibaba agondo? Handina kuvafonera. Tagara pamazuva iwayo, ndakauya kuno kupolisi razuva repiri Anymore Zvitsva abva kubatwa. Ndakabvunza zvakamira sei, mukomana uyu ndakanzwa kuti akabatwa, zvakanzi makorokoto makuru takabata mhondi iyeye yakapedza vanhu muno munzvimbo yeGuruve. Mhondi yanga yatitambudza kuti ndiye akaenda pachipangura paradza pamera anga asati ataura. Saka mukomana wemunhu akasimuka tichinzwa kuti akuparire nyatwa. Ndokubva ndazofonerwa nepolisi, zvakanzi marasikwa ita kuti usvike kunoko. Ndokubva ndasumuka ndokuuya kuno kuGuruve. Zvakanzi nyaya iripo ndeyekuti pane mazwi ari kubuda kune mukomana uyawe, asi hatisati taane chapupu nohombo chikonzero, hapana chatati taita sei taona. Mazwi aari kungotaura chete kuti ndo zviripo. Saka zvandakuchikutaurira iwewe ndezvekuti ndida kuti wakadzokera kumba wosvika iwe wombogara kwemazuva 2, tichazokushedza tichiita manhingirikini ekuti titsvage vana vedu tione exactly. Saka vakandifonera vakomana vepano paGuruve papera mazuva 2 vanga vataura vachinditi uya kuno. Ndokubva ndauya muno muGuruve. Ndichisvika muno muGuruve ndakaona vakomana vanga vatosumuka kare nemota dzavo vanga vatobuda. Ndokubva tabvunza kupolisi kuti akati ko vakomana vafamba sei, zvakanzi vabuda vatanga kunofukunura kuParis kune kwavaenda kunofukunura mumwe mutumbi, asi kana vakusumuka vachienda kuarea yenyakapupu vachakufonera. Vaireva kwa Charity nemwana wake. Exactly. Takagara munomu kusvika zvekumapasti 3 ndo pandakafonerwa nepolisi kuti chimhanya kunoko. Tasvika panzvimbo iyeye yanga tichitaura kuti ndiyo iri kutaurirwa nemukomana uyu kuti ndo yaakaviga mwana wako. Takasumuka panapa isusu tiripo 2 paGuruve panapa. Takaenda kunosvika kunyakapupu. Tasvika kuya takatsvaga panga pakamiswa mota, ndobva tapawana, ndokubva tapiwa madirection ekuti tifamba yemakadai. Chinhu chakanyanya kundirwadza ndechekuti patakasvika isusu nepolisi tichitsvaga mwana tine madrone, pakamira mota pachiwaridzwa tende yemadrone iyayi, nepanga pakafushirwa mwana wangu apa kwane 150 meters panga pari padhuze dhuze, asi pakapotseka asi pakapotseka kuti tisvike ipapo.
Tichisvika ipapo paitika chiitiko ichi, takasvika takaona varume vanga vari mukabishi kekuda kuti vakwanise kuti vafukunure mwana. Asi vakatitaurira murume wekuti vakomana, panguva yatakufonerai pane nyoka yanga yashupa yanga iripo padanda ranga rakatsitsiswa mwana wenyu naanymore. Saka nyoka iyoyoyo yashupa kubva, zvokuti dai yanga isina kushupa kubva dzimwe dzenguva tingadai mationa tapedza kufukunura bhodhi yemunhu. Saka ipapa pamuri kuteremuka muchisvika padhuze panapa, nyoka iyoyoyo taishaya, asi tatomboridza 4 shots dzepfuti. Nyoka iyoyoyo ichiramba kusuduruka. Nyoka iyo yanga yakakura zvakanyanyisa, zvakava nechino. Nyoka iyoyo havana kuziva mhando yaini, asi vakataura kuti nyoka iyo yanga iri yeblack. Ndo uvara hwavaitaura kuti nyoka iyo yanga iri yeblack. Nokumwe kutaura kuti ngapoti imhungu ekisekiri kufungidzirawo kwedu isusu, ndo zvataifunga kuti ekisekiri ndo mafungira atakaita. Zvakava zvinhu zvokuti zvakashamisa kuti chii changa chaitika. Saka ndiripo ipapo ndo pandakati ndida kuti ndizivewo mamiriro azvakaita maererano nemukomana. Mukomana akatanga kubvunzisiswa nemapurisa, Anymore, titaurire kuti zvinhu izvizvi wakazvifambisa sei? Imi maapo manje. Ekisekiri. Anymore akataura kuti wanga uri musi wechipiri, zuva rakuda kunovira uko, akasangana naamai guru vangu inini vachibva kumvura. Vachibva kumvura kudaro, Anymore akasweresana naamai guru vangu. Pakusweresana kwaakaita naamai guru vangu inini, Anymore akatarisiswa naamai guru vangu sepfungwa dzanga anadzo dzekuti inini kwandiri kunoku ndakawanda, ameno ndo pfungwa dzakamupinda here. Akatora shoko rokuvenga, hanzi ndakabva ndangoti amai ava nematarisisiro avandiita aya kureva kuti vachanditengesa munzvimbo ipi, vandiziva. Saka hanzi ndakavatarisisa mafambiro avaiita kusvika pandakasvika nokuhwanda. Ndichihwanda kudaro kunze kwakadoka, ndibva ndaona kuti vakamhoresana vachienda pamba pavo achivatarisa mafambiro avo avaita. Ivo mushure mokunge vambomunanganidza ekisekiri. Saka zvanodaro hanzi ndakatarisa kuti pamba apa pari kupinda munhu wechirume here kana kuti hapana murume aripo. Kunze kwakasvika kuvira pasina murume adi asvikapo, semunhu anga ane zano rake kunze kwakadoka. Handipa ndakasvika ndokubva ndanoka kuseri kuhwindo vanhu varara, ndokubva ndavhura hwindo reye nesimba. Hanzi panguva yandakavhura hwindo reye nesimba, vanhu vakavhunduka vanga vari mumba umu. Handipa ndakati kinurai dhoo, makarega kukinura ndiri kupfurai nepfuti. Saka amai guru vangu ava vakavhura dhoo vegani, ivo mai guru pamira, vakakinura dhoo vegani. Amai guru vangu ava pamira. Zvakapa Anymore mukana wokupinda pai mumba. Anopinda mumba, chinhu chaaitanga kutaura hanzi ndakati buritsai mari. Vaya vakati handina mari yandinayo, ndiri mukorokozowo ndiri kutotsvagawo mari. Handisaka panguva iyoyo ndakabva ndati right, nyaya iripo ndeyekuti handichakusiyai muri vapenyu, chikonzero maona chiso changu munozofamba muchinditaura. Saka munhu waakatanga kukikiritsana naye ndaamai guru vangu inini, kusvika avanwisa nduru kana kuti uturu hwenyoka. Ndo matauriro aita kuti ndakavamwisa uturu hwenyoka. Saka kureva kuti vatatu vese ava vakamwiswa uturu hwenyoka. Zvinova zvinhu zvakavashayisa simba, ndokubva atanga kuvaisa waya achitsika pamusana vachipera mweya. Kusvika vese vari vatatu avaita saizvozvo, ndokusiya avaisa pamubhedha ndokuvavhara negumbeze, vese zviso zvavo zvakatarisa pasi. Ndo paakawana mukana wokutora musikana, hanzi ndobva ndamuisa waya ndokutanga kufamba naye. Handakafamba naye waya muhuro, iye yanga aurayisa vamwe iye. Ndokubva ndafamba naye. Tadiwa akaona zvaitwa amai guru
nevana nemaziso ake. Chiitiko chese ichi chakatoitika Tadiwa arimo mumba imomo ari mupenyu. Ndopa akabuda naye ndokubva afamba naye akamisa waya ndokuti wakangodedzera chete ndinokuita sezvandaita vamwe. Saka mwana akatora mukana wokutya ndokubva atofamba nokuenda naye Anymore ndokubva asvika kubhesi raAnymore raaigara. Ndokubva vagara kubva musi wechipiri manheru ikoko ndobva vati chitatu kumuka kuri kuseni ndokubva vatobika chikafu raisi nemapotatoes anga vatora mumba imomo vakatora mukana wokubika chikafu ichocho vakatogara vakadya. Ndokubva varara uri musi wechitatu chichimuka chiri china. Kutaura kuri kuita mukomana ari kuti takambosvika pakadombo katakagara tichinatsotarisisa kunzvimbo iye yanga apunzira mai guru vangu. Vanhu vanga vakufamba nokuda kwehwemahongo waakunzwika pamba wokushata kwevanhu. Saka mwanasikana uyu ndofunga akashungurudzika here ndokubva vatakurana ndokudzokera kupi kwanga vari kuya kuyo. Saka Anymore ari kutaura kuti ndakasiya mwana akagara pamatombo panga takagara. Matombo acho aitaura chinongedza ndakati aona. Akabva asumuka ndokubva afamba mwana ndokumusiya akagara patumatombo tete. Mwana uye akatora mukana wekuda kutiza ndokubva auya achimhanya ndokutsinga mwana ndokuwira pasi ndokubva aenda kunorovera pamatombo nepamuti achikunguruka. Mwana ndokutanga kubuda ropa muno nomukamwa. Hanziye ndopandakatora mukana wokusumudza mwana ndokudzoka naye panzvimbo iyeye yataigara ndokutora waya iyeye ndokubva amuisa muhuro ndokubva adhonza akatsika pamusana ndokuparadza mwana. Saka kutenderera kwatakaita nemadroni uri musi weSaturday Anymore ari kutaura kuti anga asati acherera mwana pasi. Madroni kutenderera kwaaita aingodhonza mutumbi achienda pasi pemashizha ebva awanda madroni aya matenderera aita. Saka kutaura kuti ipapo ndo pandakatanga kuchema kuti ko ndaurayirei mwana ndapedza kumufusira. Anymore akachera gomba rinoita 40 cm raakachera achiviga mwana wangu inini ndokutora chidanda ndokuisa pamusoro ndokutora timasanzu ndokubva akanda futi pamusoro pechidanda chechi kuvhara. Zvimachete zvaakaita kune mwana wa Charity. Exactly. Akaisa futi danda pamusoro. Exactly. Panga mucherera amuisa. Exactly. Aitosiyaisa maki. Aisiyaisa maki ekuratidza kuti apapa ndo pandaisa munhu apa. Saka mwana wangu inini ndichisvika tichikurukura kudaro achifushunurwa anga aparara anga mapfupa ekuti takataura kuti tingaone fesi yemunhu zvanga zvisingagoneke kana kuti tingataura kuti munhu ane nyama yekuratidza kuti sezvandakaita inini panapa ndiri munhu wekuti kutaura kwandiri kuita muri kuona kuti ndakaonda zvangu asi ndine nyama. Mwana wangu anga asina kana nyama yaari kuratidza kuti anayo izvezvi saizvozvi paari kuHarare parere nyatwa angova mapfupa chete. Kumbatya mwana wangu ndakaona ane kajuzu ndo kadiki katakaona kari kuratidza kuti kakangoningirina mumukombero umu. Asi kumwe kwesoko kwakaparara hakuna chiri kuoneka, hakuna kana chiri kuratidza kuti munhu akavigwa ane mbatya here kana kuti ndizive kuti paakabva pamba pakatakurwa ane mbatya dzakaita sei. Ipapapo handidi kutaura kunyepa, hapana akazviona nokuda kwekuti munhu akaparara, munhu amapfupa. Tine urombo baba, tinoramba chiti nematambudziko nezvamakaona pamwana wenyu wamakanga maperekedza akabatana nevamwe vake vachiti vari kuenda kuzororo kwamai guru musingazoti muri kuona naye kekupedzisira. Pane nyaya zvekare iri kubuda muripoti dzemaindications iwayo dzekuti akanga achimuita mukadzi. Akazvitaurawo here iye nemuromo wake? Nyaya iyoyo akaitaura. Anymore ari kutaura kuti ndo pane mushonga wake mukuru kubva nemusi wechipiri iwo
mwana wangu aite muita mudzimai, afa futi saizvozvozvo uri musi wechina iwowo mwana wangu afa kudaro akatomuita futi mukadzi, kureva kuti aitaura kuti ndo pane mushonga wangu anymore matauriro ake, achiti mushonga wekuti nekuti munhu afaka mushonga mwe vamwe vanoita vanopondera munhu vachida kuita marituals, iye mushonga wake wanga uri wekuti zvidi zvirove here kana kuti asabatwe, anotsanangura achiti mushonga we kana akawana mukana izvozvozvo ana kunga achikwanisa kuti taurira kuti mushonga usabatwa here kana kuti mushonga uyu wanga uri mushonga wei, haana kukwanisa kutsanangura. Takazosumuka kubva ipapo taakufamba tichienda kurodhi mushure mokunge Anymore asumudzwa akatakurwa nepolisi. Taakunosvika kudhuze nerodhi kusaidhi kwanga takamira kwanga ndichitaura kwekwe kuti ndo paarea patakaperera nemadrone. Akamisa polisi yakamuisa pasi, ndokubva ataura kuti pamadarikira pane zvimiti zvirapo zvikuratidza kuti zvakatsva izvo, ndo pamwe pandakazogara inini mushure mokunge ndaakushungurudzika kuti kocha ndaurayira mwana uyu chii, ndichichema ndo pane waya yandakaurayisa vanhu ava. So mapurisa waya yoyo vakateitora vakateiona vakaitakura vanayo. Imi makaiona here waya? Waya yoyo ndakaiona. Ordinary waya here kana kuti ine mugadzirwa waya? Waya iyiyi iwaya yainegadzirwa sezvinoitwa waya kana muchiziya mateerwa aimboitwa mukakare yekuti unesa chishwe chekuti wakangopfekedzerwa so chakadhonzwa chinebva chatosunga, ndo magadzirwa anga akaitwa waya. Waya anga achishandisa kuuraya vanhu iyo? Anga achishandisa kuuraya vanhu. Zvichireva kuti ane memory iri sharp zvokuti hatingati anopenga nokuti ari kurememba zvese izvi zvakaitika gore rakapera? Pana Anymore inini pfungwa dzekupenga handina kudziona. Anymore munhu ari kuita zvinhu achiziva. Anymore haasi munhu wekuti mupengo kana kuti tingataure kuti munhu ari kurasika njere zvokuti kana takamuona kana makanzi mamuona mimi nemaziso enyu achifamba apo kana kuti akamira apo, munhu hamungafungire kuti angaite zvinhu zvakadaro. Manga musingambomufungire kana dai kuri kunzi maisangana naye kana kumuona. Munhu wokuti makatomutarisisa munotonatsa kuona kuti uyu munhu wepfungwa dzake ipfungwa dziri normal, asi sekuti semunhu ane pfungwa yanga yakamupfeka, munhu anga akangoregerwawo bvudzi ndo rakati kurei, ndo chinhu chandakaona changa chiri pana Anymore chete chokuti bvudzi ndo rakati kurei, kwete zvokuti titaure kuti pfungwa dzake dzine rasika. Hapana kurasika kwepfungwa paye, munhu we ari normal. Kubva musi wa11 mwana wenyu haasi kuonekwa, mafamba makumbo akurwadza, pamwe maiteta matuzu nemutsoka muchiedza kutsvaga kune mwana wenyu, mazodaidzwa gore rineri svondo rapfuura muchinzi huyai matanga kusangana nemunhu akatora upenyu hwemwana wenyu, iye zvino maakuziva manje. Paitsanangura nyaya yaka kuti nepamakatanga kumuona mumaziso menyu makanzwa sei? Ya moyo nepfungwa dzakabhoira kutaura chokwadi. Polisi yanga iripo yanga yakachengeta Anymore. Pfungwa dzangu ndakambosebera padhuze naye, ndanga ndafunga utsinye wokuti zviri nani ndidzorerewo zvaakaita mwana wangu, asi vanhu vemutemo vanenge vachichengetedza, vanhu vemutemo vanenge vachitsiudza, ndokubva ndangozvikansela ndakati zviri nani ndirege kuita mhosva, ndingotora mwana wangu ndikwanise kumuchengetedza. Chikonzero mwana wangu ndo wandaishuvira kuwana, hazvina hazvo mhosva kuti ndamuwana ari mapfupa, asi chandakungoda kuchengeta bondo iroro, ndoziva kuti mwana wangu ndamuisa papfungwa dzake dzizorore, ende ininiwo pfungwa dzangu dzizorore pamwe chete nehama neshamwari. Ichokwadi. Maburuka paye matora waya yake ndobva yaakanga ataura yaanga achiurayisa vanhu, ndobva mazodi takabva tatofamba ndokuuya kunoku kuGuruve. Ndo patakataurwa kunzi no bhodhi yakuenda kuHarare kuparere nyatwa. Saka so nezuro ndo kwanga tiri kuHarare kuparere nyatwa, tichiita mapostmortem tichibatsirwa nemuzukuru wangu anenzi Muroyiwa akagara pa. Panguva yamaitsvaga mwana iyaya pamhuri penyu
tinoona kuti ukaenda kumhuri kwevamwe kune kutaura kwaingobuda. Ichi chachidzidziso nokuti zvinonzi kugara nhaka uona dzevamwe. Kune dzimwe mhuri kune kunongedzerana. Imimi kwenyu panguva yekushaya mwana ndezvipi zvimwe zvaitaurika kana kuti kune kubatana kwakadi zvese zvitoda kudzidza kubva kwamhuri vamadongo? Inini kumhuri yekwangu ndisingade kutaura kunyepa, kubatana kwanga kuripo. Nokuti kubva chiitiko ichi chiitika kubva kune mukoma mukuru neanetedzana neni, vaningina vangu nemumwe mukoma anga vari parefu zvakanyanya. Muningina wangu mumwe wacho ndiye akagarapo uyo ari parutivi pemuzukuru wangu uyo, ndiye muningina anotedzana neni iyoyo. Vanhu vekuti tanga takabatana naana baba vangu ava, tanga tiri vanhu vekuti tanga takabatana, macommunication nekufamba taifamba zvakanaka, ende hapana kunongedzana kuti iwe ndiwo waita zvakati, iwe ndiwo wazoita zvakati, kana kuti tifungirane kuti zvaitwa neuroyi. Chikonzero chinhu chakandipa kuti tisaite pfungwa idzodzo kana kuti tisadii inyaya yekuti takaona kuti anymore ane vanhu vakawanda vauraya. Saka uroyi kana dai takawana muprofita anekwanisa kutsanangura uroyi hwomusha medu maerana anymore zvitsva, ipapo taimurambira chikonzero, taifambidzana, ende tanga tiri vanhu taibatsirana pamatambudziko. Tinotenda mukubatana ikoko. Imimi sababa vatadiwa, mune zuva iri ramakambofunga kuti kana muchitaura naadzimai anyu kuti dai ndakaziya mwana asina kuenda? Mazwi iwayo ndakamboafunga mupfungwa dzangu, asi handina kuzoburikidza kwaataura. Ndakamboafunga mupfungwa dzangu kuti dai mwana wangu anga asina kuenda, asi ndakazongoti aiwa, dai amai guru vanga vakatetekera mashoko andakavataura kuti chimbozororai, vangadai vasina kusangana netsaona yakadi netsaona yakadai. Kwanga kuri kuchema chema zvikuru. Chikonzero vanhu vanga vakatirasikira zvamai manje ipapo, kubva kune mukoma womudzimai wangu munhu wanga ndakabatana naye zvakanyanya, ende ndiye munhu aifambidzana naadzimai vangu zvakanyanyisa. Saka zvinhu zvandakangoisa pamberi paMwari kuti zvinhu zvawanikwa, asi mhandu ndo yakonzeresa zvinhu zvakafanana nezvipi nezvinhu zvakafanana naizvozvi. Tadiwa anga ari mwana akaita sei kumhuri yekwamadongo? Tadiwa pamhuri yangu inini anga ari first born. So Tadiwa anga ari musikana murefu, anga nemiri wake uri pakati nepakati, mwana wokuti waiti wakataura naye chinhu munhu ainzwisisa, ende munhu aitya chinhu chinenzi shamu. Kana wakanzi wataura naye aikurumbidza kuita chinhu ichochocho nenguva. Tezouya kuri kuchikoro anga munhu anga akugona futi zvakanyanya, zvekuti mwana anga akuenda form 2. Saka mashoko iwayaya handi kutaura kana ndakazvirangarira sondenzwa kurwadziwa zvakanyanya. Tiri vanhu vechirume tinowanzobatikana tiri mukati, zvimwe zvino hatiburitse kana musodzi hatiburitse. Pane zuva iri ramakaburitsa musodzi babatani? Musodzi yakatombobuda zvakanyanya kubva paitika chiitiko ichi. Musodzi yangu yakabuda, ndichishaya mwana futi saizvozvo, musodzi yangu yakabuda. Ndichizonotarisa nemapfupa emwana wangu, musodzi yangu yakaita sefuti yakabuda. Tichizoenda tiri kuparire nyatwako, ndakaburitsa futi musodzi. Kureva kuti shungu dzanga dzakawanda, shungu dzaibaya. Asi pakugara kwandaiita pamazuva ese andaitsvaga mwana, ndanga ndiri munhu wokuti ndakabuda pamba, ndo pandaita kakufungisisa zvakanyanyisa stereki, zvokuti kana ndakagara pane mabi angu so ndaishungurudzika, ndichiti ndakatarisa kana mumwe mwana achifamba so kuti izvozvizvi ndo zvanga zvakaita mwana wangu, kana kuti uyu ndiye munhu aitamba nemwana wangu, ende iri ndo zera remwana wangu, uyu ndiwo waaienda naye kuchikoro. Zvinhu zvaindishungurudza zvakanyanya kusvika paire zvinozvi zvekundishungurudza. Asi ndakasvika pamba, pfungwa idzodzo dzaibuda dzekuti ndifungisise zvakanyanya. Chikonzero munhu wandaitira kudaro mudzimai kuti asanyanya kufungisisa zvakanyanya, nokuti ndaingotyawo kuti nepfungwa dzinenge dzine vanhu vechikadzi, munoziva kuti vanhu vechikadzi kufunga kwavo kune vakupfupi kudarika isusu vanhu vechirume. Saka ndaizonyanya kuti ndiburikidze, tainyanya kukurukura tichiseka,
tichifara ndakaona aitaka kutsamwa ndongotaurawo zvinesekesa zvokuita kuti mumwe wangu asununguke. Asi pakufamba kwataifamba mudzimai ndanga ndisingasiye ndaifamba naye. Ichokwadi. Iye zvino izvi ngatichiona kuti amai Tadi vazosangana neshoko rerufu raburitswa naAnymore. Sure. Vakazvigamuchirawo sei? Ya zvinhu zvakanetsa kuti vazvigamuchire, munhu akashungurudzika zvakanyanyisa. Asi takatosimba nekudzoreredza nekuda kwehama dzangu nokubatana kwatakaita, takasimba nekudzoreredza kuti zvinhu zvinowanika hamufanira kunge muchibatikana zvakanyanyisa kuti mukomana uyu ndiye akauraya mwana wedu. Chatakutenda apa ndachiti tawana pane mutumbi wedu, tikwanise kuchengeta mutumbi wedu. Patiburitsira mutumbi wedu zvakuita kuti isusu tisarambe tiri vanhu kuti tineburitsa mari, nekuti pataifamba nemudhudhudhu muviri mazuva atatanga kufamba. Taifamba tiripo 4. Pataifamba tiripo 4 muno muGuruve. Tichitaura peturu yataidira muno muGuruve isiri yekuti yekubva kumba yatinenge tatsvaga kuti tisvike munomu. Taidira $10 pamudhudhudhu wega wega, kureva kuti yanga iri $20. Apo tinenge tamuka kuri kuseni, tobva taita mari yataidya, tongouya totsvaga chikafu chedu ipapa nopatakagara panapa. Taingotsvaga nyama yegochwa apa, towana chikafu, taigo $4, kureva kuti $24 pazuva rega rega. Apo takaita chipo che2.5 weeks tichifamba kunosvika kunyakapupu, kunzvimbo yenyakapupu. Ndokuzoita mamwe mazuva kusvika mwedzi pawakapera apa tichifamba. Taifamba nemudhudhudhu, hapana pataifamba netsoka. Saka zvanga zviri zvinhu zvokuti zvakaburitsa mari yekuti kana kuronga chaiko kunenge kuripo pamba kwese kunibva kwatorasika zvakanyanyisa. Makanga muri muchifamba mazuva anotaurwa kana kutsanangurwa nebhaibheri kuti mazuva ekupedzisira, vanoti vanoprofita vanonzwa Mwari vakawanda. Ikoko makaburitsa mari yakawanda zvakadii? Kumapostori hatina mari yatakabhadhara. Hakuna mari yatakabhadhara. Mari yakapararira pakufamba. Chikonzero madistance ataifamba anga akakura. Madistance ataifamba anga akakura ekuti motobheki waigona kudira kana zvekuma 6 liters kuti uende unosvika ipapo udzoke, pamwe pacho wadiriwo zvekuma 5 liters kuti unosvika ipapo udzoke. Saka mudhudhudhu yaifambapo inenge iri muviri. Madzidzei pakunyeperwa kwamakaita nevamwe maprofita nen'anga tichizowana mumwe chete out of 19 akataura chokwadi? Ya inini chandakadzidza pamapostori ndakaona kuti chimwe chiprofita chiri kuitwa nevamwe ndechenhema. Havagoni kutaura chokwadi kuti dambudziko rawauya naro here ndinerikwanisa kuritsanangura here kana kuripedza. Vanhu vokuti vanongotaura zvavanenge vafunga mumwoyo mavo kana kuti mupfungwa, nekuti dai vanga vari vanhu vokuti vanekwanisa kunge vachibatsira munhu, ndofunga pana Tadiwa ndingadai ndakakurumbidza kubatsirika ndisina kufamba zvakanyanyisa, ndakakwanisa kuwana mwana wangu nenguva. Vari muno muGuruve nenharaunda yeZimbabwe vari kuti vemutemo vakatokanganisa kupfura gumbo raAnymore, vangadai vakatora uri musoro akafa. Imi munoti kudii? Ya inini mazwi iwayo yekuti dai vakatora uri musoro, ipapapo ndinoti zvinhu zvokuti kufunga kwatinenge tichiita isusu sevanhu nekurwadziwa. Asi inini ndiri kuona kuti vemutemo vakagona kunge vachipfura Anymore gumbo, nokuti chinhu chataida kuna Anymore chapupu nohumbo hwezvinhu zvaaita. And Anymore dai akaurayiwa passport kusvika paire zvinozvi, inini futi ndingadai ndichitotambura nokutsvaga mwana wangu. Kureva kuti pangadai pasina kubuda humbo kuratidza kuti Anymore ndiye akauraya mwana wangu, ane paakamufushira. So nevamwe vari kufushunura namanje, kana kuti novamwe vanenge achitaura kuti ndini ndakauraya paye vakawanika, zvese izvozvo zvingadai zvisina kuita
ngadai zvisina kubuda. Saka ndineti vemutemo vakagona kutora animal kumisa mumaoko mavo, vachishanda naye, vachidhila naye kusvika animal aburitsa hombowo. Saka ndinoti ndavarambe vakadaro vachisimbirira vachishanda naye kusvika kune vamwewo dzine vahama dzanguwo dzirimo munyika yenu yeZimbabwe dzakaurayiwa mhuri naanimal yakwanisawo kubuda pachena semabudiro akaita mwana wangu inini. Tichipedzisa hurukuro yedu ineyi, dai kwanga kuri kunzi imimi ndimi manzi ndimi mamutongi mamira pamberi, animal amiswa pamberi penyu, ari malega ayonzi iwayo, hatiziye expression yake kuti inenge ichiita sei, achiri kusekerera here zvapanenge zvaaita ari muchipatara zviya zviya. Manzi imimi chipai judgment, maimpa judgment ipi? Asi munhu wokuregerera. Chikonzero pfungwa dzaanimal kana nyoka chaiyo haisvike ipapo. Dai anga ari munhu wokuti ane mwoyo wokuregerera, haaiuraya kana mwana ane 6 months chaiye, anenge asina zvaari kuziva. Haaiuraya mwana muduku duku asina zvaari kuziva. Kureva kuti akakanganisa vamwe vanhu vokuti kana pari nhasi vamwe vacho vaigona kuva madhokta, vamwe vaigona kuva mapurisa, vamwe vaitova vatungamiriri venyika pane vamwe vanhu vakaurayiwa naanimal. Saka animal mutongo wake anofanira kutsakatika kana apedza umbohwe ihwohwo, ndokuti tese tifare. Ndo mashoko ematendo ari kutaurwa nababa madungwe vanova baba vatadiwa nashe, vakapindana nechisina akamboona kuti mwana wavo avanga vachitarisira kuti ndiye achazovachengetawo mune ramangwana akagurirwa upenyu hwake nemhondi isina kana tsitsi sekutaura kwavanga vachiita inouraya kana mwana ane 6 months ane gore ne6 months, zvichiratidza kuti umhondi huri maari huri serious. Takanzwa mumwe achinamatawo zvakare achitaura kuti mweya uri muna animal ngaubude. Izvi zvakataurwa muzuva raakazobatwa iroro. Zvinoratidza kuti munhu anombogarwa, kugarwa kwake kuchiitwa enhance nemishonga inowanika pakushandisa kwaanoita, nekuti azvitaura ega iye kuti mhiko yake yakanga iri yekuti waauraya aite bonde naye ari mupenyu kunyange afa. Tamirira kuti paachapinda mudare redzimhosva tichange tichisangana nehama dzakasiyana siyana vachiuyawo zvekare kuzoteerera kuti munhu uyu ambori munhu ane pfungwa dzakaita sei. Pari zvino zvitinomirira pano tichazenge tichikwanisa kuti tisvike pachange pachichengetwa Tadiwa, tirambe takabatana nehama idzi kusvika zuva rekupedzisira Tadiwa avigwa. Inini zita ndinonzi Sylvester Tafumanei, ndakamirirawo zvekare Tatenda Alphonse Mapiri ari kuita kuti mutione pano paSly Media TV, ari kutora mifananidzo pamwechete nekuedita. Tinoti ngatirambei tichichema pamwechete nehama idzi uye